Mangwanani tese mhuri yeZimbabwe mangwanani. Ndichange ndichitaura hangu nerurimi rwamai vedu asi ndinosanganisa neEnglish kana ndichitaura. Watove hurema hwatanahwo. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe nekubatana kwatakaita. Chandoda kuita highlight ndechekuti nguva ino pane inonzi awakening. Pane inonzi awakening yekuti pane zvinhu zvaiitika mukati memisha yedu, mukati meculture yedu kana munyika yedu zvatanga tisingaone, tingori blind, tichingofamba tichiti kurarama. But ndakazodzidza kuti it's very important to be awake, to be alert on so many issues. Zvinhu zvinenge zvichiitika uchizviongorora, uchizviunderstanda. Kare vaiti masuperstitions. Kunzi superstitions ukagwidiwa nedombo kugumbo rekuleft kwauri kufamba hakuna kumira zvakanaka, wotombomira unamata. Pane tumasuperstitions twakawanda twaishandisa anga ari maprinciples evanhu vanga vane a full awakening zvokuti vaingove alert. Dzimwe nguva unogona kumisa, sometimes it's by coincidence, but masuperstitions ane zvakawanda zvaibatsira. Back to my issue, ndirikuda kuudza munhu mutema kana varungu vacho zvese zviri kwese, kungoti vanhu havazvitweke serious. Zvandoda kuudza vanhu ndezvekuti patakararama pane zvakawanda zvaiitika. Nyoka idzi taitodziona mumisha medu tisingaite take note of it. Zvinhu zvakawanda zvaiitika but we were not following. Taingosiya zvakadaro. Takazotanga kuita awake today zvabuda pasocial media. But zvakagara zviri mudzimhuri dzedu, mumisha yedu, there's a lot that was happening. Ndoda kungoti vanhu garai makangwarira panoitwa mabira, panoitwa rufu kana panozvarwa mwana. Family yega yega ine macults kana kuti mabeliefs avo avanoita zvinhu for certain purposes. The difficult thing that we are having is that zviri kuitwa mukati memusha zvine a certain group inenge ichibenefita and a certain group inenge iri mavictims, especially nherera. Ukaona munhu afirwa, the people who are left they will never tell the truth, but munhu ane mubereki wake anenge achitongopiwa advice kuti be careful with this, be careful with that. Imagine nherera isina anoipa advice kana kuti you are given the wrong advice. Saka ndomakuriro akaita misha yedu yese. And ndoda kuti nditaure without substance hangu kuti musha nemusha wese une zvavo, musha nemusha wese une zvavo. Saka zviri kuitika nhasi marevelations kana kuti an outcome yezvinhu zvakatoitwa kare kare. Saka mukaona paitika an issue pafa munhu wobva wavhunduka ipapo. Uri kutovhunduka because that's your beginning of your awakening. Wanga wakakotsira but zvinhu zvanga zvichingoitika. Saka ini message yandoudza vanhu vese kuti mhuri nemhuri yese ine zvayo, mhuri nemhuri ine zvayo. Touya nyaya yemaprofita nemasvikiro nechii yazotenwa kuda kuita like business and popularity. But maprofita echokwadi, masvikiro echokwadi, takakura kuine masvikiro zvichitoitika zvinhu zvataiona. But yezvinezvi zvave contaminated. Zvacontaminatwa with a lot of things. And time yese yatanga tiri blind tisingaone. Ivo vanoita mabasa akaipa vanga vari busy vachistrategize, vachigadzira mastructures avo. Saka nhasi ukaona wasangana neissue, you want to fight that issue. It's not as small as you see. It's not as small. It's a network, a very big network. And pane pamwe paya pekuti ukaona mumusha menyu maitika zvinhu, patori network ye spirit of darkness yekumusha kwaunobva, kumusha kwaunoroorwa. It's a lot of things around. Saka we need to agree kuti
our reality is as complicated as that. It is as complicated as that. Ndakamboitawo ma-personal problems ndikada kuhandla as my own emotionally. It's my problem. Ndini ndakanonoka kumuka because zvinhu zvanga zvagara zvichingoitika for a long time. Saka vanhu vedarkness, they are moving on with their life. Iwewe wozongoitwawo entangled at that point, wobva wazvitora kunge issue. And pane vamwe vanonyepera kunge vasingazivi vachitoziva havo. One thing I learned about macults, pane secrets yakawandisa, pane secrets inoitwa yokuti iwe unenge usingaizivi. Vamwe vanonyepera kunge vari kukuda ivo vachitoda kuti it's politically getting you involved or selling you out. Saka panongoda kungongwara. Iye zvino ndakuudza vamwe vane nhamo dzakafanana nedzangu kuti sometimes emotions work, sometimes they don't. What we need is to revisit and ask ourselves kuti it's not even the African culture alone. If any other culture, everything it has where it started. Saka kune ma-principles, kune ma-cult guidance. There is a lot of things that people are doing. Kana uchirwisana nemuroi, haasi munhu wani wauri kurwisana naye, it's a network. Hausi kurwisana nemunhu wani, it's a network. Calm down, research, find out the network. Wonyatso understand and also start building your own network to fight against this network. Ndo panotangira nengi success. Kana taita identify where are the problems coming from, how have they been managed all along, where do we start? You don't start on the surface because there's a taproot. Saka tiri kuda kuti maZimbabweans dai tabatana to identify the taproot of our problems. Totowirirana kuti how do we solve it? Saka painosolviwa in a one area inenge ichitosolva every area. And nganga nemapostori dai mangovevo honest people wekuti genuinely you need to solve these problems, then you come together for a common cause. Takuda kuwirirana tobatana. Pane vamwe mambo vandinoita thumbs up kuna mambo ivavo because mambo ivavo is determined to bring a solution. Asi kuti madzimambo ese akabatana, ng'anga dzese dzigobatana, maprofita ese agobatana. Tiri kutaura maprofita ari kuda solution, ng'anga dziri kuda masolution nemadzimambo vanoda solution. Vakabatana over one issue votoita national crisis yekuti maprofita ese let's solve this, ng'anga dzese let's solve this. Yobatwa nyaya yosorovwa. I think we have a structure inokwanisa kutibatsira to solve my issues atiri kusangana navo. But kana zviri scattered, zviri individual, because imwe ng'anga ndo iri kutoroya ichiti muprofita wacho ndoda kuona kuti anogumira papi, uyo wachiitawo zvake achiti ndoda kuona kuti anogumira papi. Vamwe ndo vari fake vari kuita kuti lose confidence in them. But dai tambotanga time yokuve serious, I think the world will be okay. Ndo pana ndiri kuda kutaura kuti maproblems atiri kusangana nawo, it's not new, it's not news. We should not panic. Zvinhu zvatatogara tichirarama mazviri asi tisingazvioni. Fact yekuti takuzviona nhasi tobva taita panic, tobva tave emotional, we will not get a solution. Ngatingowirirane kuti aya maproblems atinavo, nyangwe kumba kwako kusina kufiwa kana dai iwe usina kufirwa, you are likely to face the same problems one day, not today, or maybe your children are going to face the same problem. Kana tangoti isusu we are against this, let's pray together, ngatibatanei torwisa ndima idzi tiri pamwe chete. Ndo chikumbiro changu kumaZimbabweans. And I'm not in Zimbabwe, but I'm in Zimbabwe.